Madam Boss, Jaden Paradise naDenzel vazobvuma kuti song vakaiba. Hi guys, welcome to T-Fair Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are a returning subscriber, welcome back. So guys, nyaya yemacopyrights muZimbabwe yanetsa zvisingaite. Pane ngoma yakaimbwa naMadam Boss naJaden naDenzel. Song iyi inoti iye mweya dzinza. Ngoma yemunoiziva mese yakanetsa zvisingaite ichiimbwa naMadam Boss. Vamwe vanhu vakati tiri kutorelata kune song iyi saka nyaya iripo ndeyekuti there is the guy muridzi akaimba ngoma yanonzi Ronald Nguruve. Ronald Nguruve is complaining akazama by all means. Iye Ronald anyora achiti in 2016 I wrote and recorded the song Getaway at Diamond Studios. The song was officially launched on 31 December 2016. In 2020, I discovered Getaway online, falsely attributed to an artist named Jaden Paradise. Despite approaching him to address the matter, Jaden denied me my ownership and insisted the song was his. Zvikunzi Jaden Paradise akaramba achiti kuna Nguruve, Ronald Nguruve, iwe usade kundinyepera song ndeyangu. This year, without my consent, Jaden Paradise re-recorded Getaway with Denzel and Madam Boss on the 14th of December 2024. Upon seeing the song online again, I reached out to Jaden, who once more claimed ownership, even posting on Facebook that the song was his. So ndio nyaya iripo guys. Saka zvazoitika ndezvekuti Ronald Nguruve nemanagement yake vabva varovesa Madam Boss necopyright naDenzel naJaden. Saka tichitaura kudai, that song inoti mweya dzinza is not there, is nowhere to be found pa YouTube. Saka guys, please respect ma ownership evamwe vanhu, respect ngoma dzevamwe vanhu. Ma copyrights aya muZimbabwe anetsa. Saka nyaya iripo ndeyekuti which means Madam Boss, Jordan na Denzel, they took advantage of the situation. Nyaya iripapo ndeyekuti ngoma yakaimbwa kudhara, saka vakazoimba vavese ava vakaimba vachiti hapana zvaanoita. Saka manje mutemo munongoziva mega, YouTube kana chinhu chiri chako inongokupa ownership yacho. Saka which means anzani Ronald Nguruve nemanagement yake, they went to YouTube vakanoproducer madetails anoratidza kuti song ndeyavo. Saka song yadzurwa paYouTube, yadelitwa guys. Please musabe ngoma dzisiri dzenyu. Munongoziva mega kuti taneta nenyaya yemacopyrights. Thank you so much guys.